Vedere la mamma. Isso já me deixou quase. E aí, vai chamar para nós. Mari Barcelona. Já olhei para lá. Antes de chamar de uma computa ao lugar. Inglês com Chelsea. Lugar Mulher usa diga eu tchau que eu quero minha garrafa Kamsure changamini ini ndoitwa Blessing Chidzinzo. Takatengeserwa munda wemhuri ndiCharles Chidzinzo. Kutaura kudare izvi munda wakafenzwa pakutocherwa main house kuti isusu tizoziva kuti munda watengeswa. Akaenda nevanhu vake kusuma kwaSabhuku Kunzunga, iye wakabhadharwa 4,000. Saka tauya kudare mama. Akatengesa ndiani? Charles Chidzinzo. Charles wacho sumukadzi Charles. Ini utawa. Antere mambo ndisira kutaura pamusoro nyaya iri kupokana nayo ndakatengesa minda handina kutengesa zvisasa. Iyi inyaya yawakandonzwawo iyi yese handina kutengesa, asi kuti ndakaonawo patina inoti inoda kuita zvedevelopment munharaunda muno, ichiita zvezvikoro nezvipatara. Saka ndakangoti paminda yangu ndakangoipuhwa nababa vangu. Saka ndakati ndinogona kushanda munoita development tichizobenefitawo tichiwana mabasa tichidaidai. Tichidzoka panyaya yekuti vari kuti minda ndeyefemili, zvakaita ndezvekuti muna 2011 baba namai vakatanga kunetsana. Baba akati handishadi mudzimai, ndobva nyaya yatongwa kubva padare repasi raSabhuku kukwira kuna Ishe Maunga ndasvika kuna Changamire mudasa wanga uri kwamapara. Vakataura kuti iyi handigoni pane marriage certificate. Saka marriage certificate inodirwa neHigh Court. Saka zvakuti High Court ndipedzise nyaya. Saka kubva vaenda kuHigh Court. Saka yakatanga kutumirwa masamu kumba uko, akutumirwa mai kuti ukuda kuti baba vati havachakudei, pindurai ini 7 days tingosaidhireni. Saka vanin'ina vangu ava namai vanga vainawo saidhi yavo, vakati mai siyanai nazvo ignowa sezvo makabata muchato wenyu musaende. Vakatumirwa yechipiri vakaignowa, yechitatu tikanzi come to Harare without fail kuHigh Court. Vavazopa mai marebhasi pavaenda kuHarare mai. Saka wasvikonzi muchato wenyu takanzura nekuti takakupai nguva yekuti mutauro zvamunotaura asi hamuna kuuya makaignowa. Saka zvamuchaita inini tatokanzura muchato, imi muchidzokai kwamutare. High Court yekwamutare ndiyo ichakutaurirai kuti zvekuita kuti movha rini pamusha pemunhu nekusheya property. Saka High Court yakabva yazoti mai ngaatore movable property yese, baba ngaatore musha wake neminda, osara nemusha wake neminda. Saka mai vakabva vadeclare kuti vana ndevangu ndikuenda nawo, handisi kukusiyira vana, ndingatokusiyira uyu firstborn ndiye mwana wako. Saka baba akati zvawandisiyira iye hapana hapo chakaita. Saka zviurira kuti chikamu changu chandabva nekoti ichi automatically ndakupa iye sezvo ndaane mumwe mukadzi kutsonzi ndaane mumwe musha. Saka iye ndiye amurisei panapa. Saka baba abva ararama from 2011 kusvika 2024. Saka vanin'ina vangu vaona kuti baba vafa, vakutanga kuti hei tikudawo minda ndedu. Zviri kunoshamisa kuti zvese izvi zvakaitika mumashure vari kuzvidzinowa here, vari kuzvidzinowa here kana kuti vakutora advantage yekuti baba afa vachiti vamwe vanhu hatichazivi here procedure yakaitika kumashure. Ndo zviri kunoshamisa kuti izvi ishuwa here zvo kana vanhu havasiziva here. And time yazvakaitika pakaramba namai nababa vese vanga vava vanhu vakuru vokuti vanga vatoroora vane vana vavo. Yangari mwana akaenda ine 5 years kuti angasati akukura zvakanaka, but vanga vatone mhuri dzavo. Iye akaripota nyaya yayo, angatori turunu dzake dzadziri musha mababa imomo.
akatokupanya akaenda namai aibva apuhwa ndiri pake panyowani nemission family iwe mai wako sezvaarambwa hazvishaiti timupe pamwe pougara iwewe tochikupa pougara kwasombo wosichengeta mai wako ari muzita rako saka nanhasi kune nzvimbo yake yakapuhwa yaari kutoisawo wani handiziva muti waruwirana chii asi wakatoisawo wani ushamiswa kwangu akunanambira minda yangu nenhingiri zvandakapuhwa ndipapangu handisi kupanzwisisa kuti varuedza kuti chii. pamusoro imamo ndoitwa Blessing Chidzinzo. Uyu mukomana uyu ndiye akadzinga mai pamba aishanda kuHarare kuDelta aibva adzingwa basa abadhizil ndiye anga ari head mechanic adzingwa basa isusu tative nemisha yedu saka adzingwa basa pauchiuya pamba pabanga nomwe mukadzi kwaanga ari uyu kuda kusara paomba ndiye aiti mwari baba kuti dzinga usare uripo waudzinga mai uyu mumatakora kuenda naye kwadzomba kuti kwirai muende kusha kwenyu isusu tofonerwa tiri kubasa kwausvika uyu akakiya musiwo mai hana mai kurara maraini toenda kupolisi komangara kuti uyu urudzinga mai wakakiya musiwo tomutevera kugadheni arudidzawo tikauya naye tikamuti vhura musiwo mai apinde kwakuramba vataenda kupolisi vatanyorwa tsamba tikauya naye tikamupauka abvazosa mapini zvese zvanotaura hazi takazoenda namai tinoende epista kura tine vana vedu emusha yedu ori inini ndakapwanya kumba yangu kuti nditi mai ndiwakire mai hatina udzingwa ava vakomana vese vambawo kumabasa avo saka iye chaari kuda akadzinga mai rarombe ushu vautengesa mita handike yekutanga vaitanga kutengesa wekutanga akabhadhawa 700 munhu iye takamudzinga tamudzinga izvozvi zvizwana iri wakauya kopiwa 700 yake ndiye uyu 700 wakabhadhara uyu wakauya wari 2 umwe wacho akabhadhara 300 zvari kutaura manyepo akatengesa mida uyu zvekuti hanzi yedu daita development partner isina kanzuru isina chini wakambozviona kupi development partner inoaplya yopiwa permit yekuti minda ndeyedu hatina kudzingwa isi pamba baba paakafa ndakabvunza kuti nhaka minda inotengeswa here panhaka kazi minda itengeswi munhu minda ngemunhu wese anoda unorima saka chaari kuda paminda yayo anga akawakawo foundation yake pamba pababa ngekushaya mari kwakopinda mubedroom munorara mai nababa ndimarurara taura kudai saka tikushaya kuziva kuti paakazopiwa nhaka iyoyo yeminda ndibaba wari 2 ndepapi Baba, I'm sorry. I'm sorry. That's what I have to match. My project, Makai. No, that's what I have to do. Makai for mom when this is my love. You are my project, my project, nyaya ikuitika ndekubaba zvakaitika izvese izvi muna 2011 hatina kana lingi nevafanao pese vatongosa kana vanenge vachingoboora zvakaita vachingonituka hauna chiro change pamagadhani hauna chiro chichi ivo nababa akachaiwa vakusangana naye muwasomba vanga vasingamhoresi vachingomutuka zvavakuita havana kana lingi zvavakunyipa kuti kwazi minda ngedu haisiyawo minda vanga vasingatauri nababa vacho kana kwaigara baba vacho vanga vasingakusvika vasingakusvika saka chavo chacho vari kutonyepa baba vacho kudai vakapedzerana baba vakazomira sei kuti baba vacho ava havatitori kwa vakakangirwa muchato vakabva vakubva namai nekuti vanzi namai ndewangu saka baba bvati wandasara navo ndini wanda kupa minda yangu wabva waenda kwawakaenda uye abvakuhwa pekugara vamwe vacho vanga vatsvaga mastenzi muwasomba saka zvautotaura zvokuti vaziye ndakatora makini ndakaenda kupolisi saka iwo wakadii kuramba wari pamba chakambowasimudza chii pamba ipapapo saka baba akasiya gowa minda baba akasiya gowa musha wake zvakapuhwa nekodu kuti musha neminda akasiya apa inini ndoni ndini andasiyiwa ndiinaye inyaya kutaura yedhivorce yavabereki yakaitika here mapepa acho ata mapepa ubvunza simukaida munhu inini divorce iri kutaura yakaitika here
Hongu. Chii chakaitika? Zvakaitika ndezvekuti uyu paakabva kuHarare ndo pakatanga kunetsa namai. Handina kuti chii chakakonzera kuti mai navo varambana. Rizini yekuvoisi kasikadza kudaripo. Ndati zvakaitika here kuti mai nababa wakarambana. Hongu. Wakarambana. Warambana, chii chakaitika? Takatsvagira mai pekugara. Makatsvagira mai pekugara? Makazotsvagira mai pekugara zvaita sei? Property yakanga yashayiwa here? Yakanga yaita sei? What had happened? Hapana property yakanga yashayiwa. Aiwa. Mutemo unoti chii? Mukadzi nemurume wakarambana wanosheya property. Saka uri kuti herewo paproperty yakanga iripo kusvika imi mukure kudai mese mai wenyu kwakubva ngorongedza bhegi kwautobuda kokuenda haikoti haina zvayakataura nenyaya yeproperty. Vakazitora imamuvhebo, wakatora masofa. Aya, wakazitora chii? Mamuvhebo. Mamuvhebo. Mudii? Muendi. Wachibva wadii? Ndobva waenda. Ndobva watora, ndobva wadii? Ndobva waenda. Handi. Meaning kuti mai sheya yake yemarriage wakatora. Ndizvo here? Ndizvo. Mai waenda, imi move madii? Isu takangosara tiri kugara patati kugara. Tata kugara mugrowth point. Aiwa. Pandiri kuzibvunza uruzere. Imimi pakaenda mai makasara mumusha here kana makabva mabva mumusha? Takanga tatobva mumusha. Makanga mabva mumusha handiti? Meaning kuti maane kwenyu kwamamagara muri. Vatata gara takugara. Saka which means apa pangosara baba namai. Imi mese mamusipo. Hatisipo. Saka nhasi zvokuti iwo kana uine kwako wakuti pamai nababa paya wakuti ngepano ndiripo zvubva papi. Tikuzivawo yakuti vautengesa minda. Handisi kutaura nyaya yekutengesa minda. Ndiri kutaura nyaya yeownership. Pakafa mai anga abva kare. Saka mai haasi muequation yepamusha. Because wakatora zvake wakaenda. Meaning kuti zvinhu zvakasara zviri pamusha immovables, dzimba neminda ndizvo baba. Ndizvo baba wakazozvipa kunani? Haana munhu wakapa. Because pakaitwa zvekugoa nhaka tatiripotesi. Ndiri kubvunza ndati baba paakafa wakapa ani? Alright. Pamakaenda namai imi akasara achigara nababa ndiani? Baba anga asikachagare. Baba anga anomwe musha. Anga anomwe musha. Baba anga anomwe musha nomwe mukadzi. Saka izvo baba anga anomwe musha nomwe mukadzi. Akasara akachengeta apa ndiani? Akasara akachengeta ndiCharles. NdiCharles. Ndiye akasara akachengeta. Yakachengeta. Saka Charles panga ari kuchengeta imi mamuti ari kuchengeta zviro zvaari. Zviro zvababa. Aiwa. Let's be fair in life. Let's be fair in life. Charles munomuti irombe. Asi rombe ndiro rakasara rakachengeta musha wabasa wababa wemakuti ngewe Yunasi. Charles wekubamira, Charles wekuba diesel. Ari head mechanic kuDelta. Ndiye yako kukanganisa kugara kwa mai nani? Na baba. Ndiye akonzeresa kurambana kwani? Kwa mai na baba. Mai na baba warambana, mai waenda, baba waenda. Charles wovhasa rakachengeta hake musha. Wamwese ndobva maenda kwenyu. Kunoti imimi. Ndizvo. Imi kwamuri kugara kwamakaenda ndiko kunoti imimi. Ndizvo here.
dai. Yes, because nicha ndoziva panoramba na vanhu vachishare property, umwe naumwe anotora yake wesera neyake. Chinokuti imimi muite right nayo, chikuti muite right imimi yekuti muti imimi pakabva baba ngepenyu chii? Because baba akanorora umwe mukadzi kumukadzi ye wababa akati mushange wababa kange wedu nababa, munoti ndozvandiri kubvunza aiwa akuzoti tinobatsirana kuti baba une mukadzi wake ndimataura baba vakarora umwe mukadzi handizvo akugara neumwe mukadzi wangarogara nemukadzi handizvo, asi baba apa handizvo imimi mai wenyu haasi china chake ba buku zvake wakatora ndizvo handizvo. Saka pakafa baba wenyu chamaifanira kuita inini kudeclare estate yababa kuti imi muzokwanisa kubenefita. Estate yaifanira kutanga ita sei? Yadeclarewa kuti baba paafa zvinhu zvangainazvo angaine minda 10 nedzimba 4 nezvakati handizvo. Asi zvinhu izvozvo zviripo zvichasheyiwa sei? Zvinhu zvatorongwa negwara zvobva zvadii? Zvasheyiwa. It's very unfair kuti kuti iwe uri kumba kwako, uri kurima minda yako, uri kugara mumba mako nemukadzi wako nevana wako, handiti? Then there is someone ari kuchengeta dongo ramai nababa neminda yamai nababa, handiti? Wouya iwewe wotaura kuti iwe uri kungochengeta ko dongo ramai nababa uri rombe, uri kugara pano nekuti hauna kutsvagawo, hauna mari yekuti wokwana kutsvagawo kwekuwaka. Asi chinhu chacho chaakachengeta ichocho chaari kuitira urombe hwacho uri kuchidawo futi, uri kuti ngechako. How can you say someone irombe akachengeta chinhu chauri kuda iwe chauri ndechako iwe? Wataura nemuromo wako kuti charisi irombe. Wataura iwe kuti charisi ichi ndizvotaura. Asi rombe irori ndo rakachengeta minda yakutsvitsai nhasi pano padare. Saka muri kuti iyo ndicharisi akachengeta musha wenyu neminda yenyu yababa wenyu. Asatengese iye chake chii? Because imi mune kwenyu ane imba yani ndimi makamupa here. Saka muri ane chii? Hamusi makamupa. Saka hapana kwako sofa kwa muri hana chabenefita. Imba yari kugara ngeyamai nababa, iwe unokwanisa kungogara imomo. Saka chake haana. Because imba yari kugara yamai nababa ngeyemhuri. Kana mundu ari wemhuri, it means nemba yari kugara ndeyemhuri. Saka Charles haana chiroba. Handizveni, let's be fair. Charles akakuchengetera imba yababa wenyu neminda yababa wenyu. Asi iye chake nemhuri yake, nhasi akamwira nemhuri yake kuti chako chii? Hapana, because muri kuti ngezvenyu. Ndosaka muri unuti irombe, because ari kugara mumba yababa namai, ari kukuchengetera minda yenyu imimi. Warombe manje. Because dai mamusina basa nemusha neminda iyi. Handiti? Mudai mamusiya rombe richingoita zvaraita kutengesa kana musha wacho. Muchingoti irombe siya yameno takarisiyira musha. But kuya kudare kunokuti midzi mune interest nemusha. Saka handizvo kuti interest yenyu ndeye musha here kana kuti ndeye kuda kuita mari nemusha. Where is your interest? Kwamuri kugara kumarizero township. Kwamuri kuti kumusha ndo kuna Charles. But kuna Charles hamuna kuwaka.
makawaka kutownship Takawaka. pamadii mawaka Takazotora marata nezvidhina kuwakira. pamaputsa kuputsa zvinorevei Kuti ndatama. kuputsa kuti Kuti ndabva handisi saka nhasi uda kudzoka kudii pane avo vasati saka iwewe usati ava wanozvimirira iwewe pache zvako wakatama husipo baba wakatoti iwe hausipo ava nechekutaura wasina kwawakawaka handisi ndiwo wari kuda handisi rega wataure wega usawataure yes Nindeshwa nachitsinzo ini mukomana mudoko pakaitika nhau dzenimbedzi zvakatangira ini ndandichiripo kusvika wabereki warambani mubereki akaenda mai akaenda mai akanzi atore zvinhu zvake hapana mbobuda nhau yekunzi chasara munda ndakupa chausi iyo nhau iyo yainombobuda then zvadaro inini ndakazotokwanisa kutsvaga wangu munhu wekugara imba takanaka tasvipira kuti Charles ngasare nemba asi minda inondogara kutownship asi handina pokurima saka nhau yatinayo ndeyemunda kuti aiwa hausafanira kutengesa munda wetisusu todawo kurima kunyange tisipamba izwa shamwari nyaya yangu paii kubva pafa baba namai wakamborima here munda handisati ndarima saka wada kutanga urima nekuti watengeswa asi ndakatombouya ndati saka wada kutanga urima nekuti watengeswa here aiwa urongwa tine tinawo ndopandiri kutaura ipapo ndopamuita challenge handi urongwa hauchengetwi mwaanaba unoiswa panze woiswa mapepa zvinhu zvese zvoiswa zviri pachii zviri pamutemo munoona because iyo right now it's your word against his word because afa aina baba ndichazi chinotiwo utiwo baba hana kutaura Charles ndakupa zvese zvazvako chii nawe kuti baba angagara kutsonzo togara munyakatsapa aigara kutsonzo then Charles ndiye angasara panyakatsapa ipapo ndoko akatofira ikoko endi panhaka pacho pakatobvunzwa zvese zveminda kukazi minda iyi haitengeswi ada ndianorima mhuri yasara akataura izvo ndiani zvakataura nasekuru fanhaka sekuru anouya papiko paminda yako chidzinzo yake sekuru yake sekuru ari kutengesa uya kotaura yenyu kwa chidzinzo kuti usatengese iyo yake yasekuru kutengesa sekuru yenyu ndiani vana sekuru ndiana kusuka angaudzwa nani musuka izvo zvangaka zvataurwa panhaka ipapo sekuru wako sekuru wekwamai here kana wekwababa ndewekwababa kwababa ndisekuru wekwababa because nyaya iripo yenyika nakupamwe mutengo zvao ndisofana ndiuno kuti mazuva ano ini ndikarwara ndikachengetwa nesmall house izvozvo ndiri panapa ndikatorwara ndikachengetwa ndiri kutaundi kumba yangu yekutaundi ndimainini maikuru woti ndida kugara kuchengeta musha wangu kuruzeva ndikarwara ndiri kumba yekutaundi ndichichengetwa ndimainini pandinofa imba yekutaundi yaya maini unoziva ero ndo mutemo wako mazuva ndoza ndikubatsire ndoti muone I'm trying to give you a picture yekuti muone kuti izvozvi mainini ari kuchengeta baba ari kurwara kutaundi muimba iyoyo ari kugara nababa iyoyo baba akafa
mai nini ndiye hatomuridzi weimba iyoyo. Mai kuru ari kudi akachengeta chikuwa kunja. Pekuti changamiro. Ndokupa direction, ndokupa kuti andiri mungona. Point yandawedza kutaura handei kuti ndikuti don't victimize this guy for looking after property yenyu. But sit down with him. Mumpa pake his family. Mupe pake panoti ani? Iye woita urombe hwake ari pani? Pake. Then the rest anzo muchengeta chamuri ngechechi ndechefamily. Kana kutosheya garai masheya. Chiri kutadzisai kuti mugari masheya mimi kuti ichi chanhingi chakwe ichi. Because izvi kuita izvi combined effort yamuri kuisa kuti chiro cheshe mai wedu chatengeswa. He is also a claim to that. He's mwana wafuti wamai na baba. I'm sorry chana. Iyo yamutaura kuti kushare minda. Takaenda kuna sabu kunyakatsapa. Tikatsabu kunyakatsapa ndo nyaya yatina. Sisi atafunga kuti muuye tishare minda yatina. Sabu kunyakatsapa kusho akauya. Tikauya kuna Charles. Ndiye akatoenda sabu kunyakatsapa kuna Cha. Kuti ndauya na wakomana wane nyaya yekuti kushare minda. Ndo bharama. Tubataenda tunasabu kuuya kuminda kuya kamuratidza. Tikashare asi. Kandoma yakagumira hiyo. Makadini? Takaenda na sabu. Zokora kupesa watu makashare asiri. Asiripo aramba. Saka makashare. Anopora yeye paito yeye yakazvijukuka zviri. How can you share chiro nekurupasira? Iyo takati chibatsirwa na sabu. Tikapane pake tikamupa. Hana sabu makazomubvunza sabu makazomutaura here kuti Charles pako ndiapo. Takatosiya tamutaurira sabu. That sabu kwacho akamutaura here ndakazomutaura here Charles ndakamurakidza. Sabu kwanisi yangu pari. Akazobvunza. Is why this is a family matter. Hainei na sabu kubai. This is a family matter. Munuzwa. Musaremedze sabhuba. Ninyaya isiri yake ba. Sabhuku anotonga only virgin land, vacant land. Ndo yaanotonga. Land ine munhu kare, vanhu vacho ndo vanodecide zvavari kuda neland yavo. Iye only comes in as a witness. Because mukanditaura kuti mimi makatonga nyaya mukabva matoshare, Charles wacho hapo. Very awkward arrangement. Alright, pamakanyora pacho tipei. Wese kana makashare munofunga makanyora na pasika. Pamakanyora pari papo. Hatinonyora pasi. Saka makashare verbally. Takatati since tinombo sabu witness. Sabu kuleta umbo. Ko sabu wala witness sabu. Kana sabu akafa. Umwe witness ndiye. Zvinezvi pamudzisembo, zvinezvi pamwe ndezvenyu, ndinodecide zvinhu zvamuri kuda on this thing. Asi whether muri kuwirirana kana hamusi kuwirirana, and munofanira kutsvaga kuti munosvika pekuti munowirirana kuti zvinhu zvenyu zvifane. Or else hapana zvinofamba. Because already chiripo pakati penyu chinoratidza kuti hamuwirirani ba. Challenge neimi hamuwirirani. Ndochokwadi. Imi muri kagroup kega, Charles ari ega. Ende Charles kutaura nyaya kuti musawirirane naye, inyaya kuti makaenda namai, iye akasara nababa. Andizvo. Ndo nyaya yekuti musawirirane naCharles baba. Inyaya kuti mimi makaenda namai, Charles akasara nababa. Ini ndo panaita uko kanaona kulipa. Kuzi takaenda namai baba. Akamira semukoma namduku. Izwai baba. Mukoma wenyu. Batai mazwi. Mukoma wenyu ataura kuti mai pakana pana baba takamutsvakira pekugara. Ndozvataura mukoma wenyu.
mukoma wenyu uyu wataura kuti mai pakarambana na baba, mai takamutsvagira pekudini. Wanga ari kugara ega achigara ikoko kwamakamutsvagira egara nani kwamakamutsvagira agara namukoma ndini. So which means mukoma namaika wakaenda kuise zveshuwa zvita wakichasi usada mauya muri watatu wada kuti wawamira wega sei. Chokwadi chabuda manje kuti zveshuwa mai pakarambana baba, makatorana namai mimva maenda namai, Charles vasara ari paumba na baba. That's the truth. You can try to run away from there, but don't chokwadi ichocho. Kuti mimi you chose your mother over your father. Because makabili kuti mai wenyu ndiye akanganisirwa na baba. Ili ndikuona hondo iyi haina kutangira pekuti mai na baba onetsana chete. Nyaya yakatangira pekuti baba anga ane mumwe mudzimai. Hondo ya mai na baba handi ya mai na Charles baba. Ihondo ya mai na baba because of my name. Because baba anga kugara kwa my name. Handizve aiwa ngataura nechokwadi handizvoere muri kupinza Charles kuti Charles ndiye akakonzeresa kurambana kwamai nababa, asi baba angachogara pambairi pakai Charles baba angagara utsonzo nemumwe mukadzi. Saka Charles wapinda pa wamuri nenedzera kuti ndiye akakonzeresa kurambana kwamai nababa. Charles wapinda papi? Because Charles watoya musha wapwanyika kare. Mai watotora masofa ake, mai watora zvake. Imo amabatsira mai kutakura masofa kuenda kugarira masofa. Uyaivhasara ake nemudhuri wake usina masofa. Neurombe hwake. Neminda yake. Hana hake kwekuenda. No, let's be fair. Mungu ayanotoroma. Let's be fair. Chinhu zveshuwa Yesu ngeshababa. Asi ndakutora zvinhu zvimwe zviri zvitatu zvamusina kutarisa. Mai wenyu wakaenda, it means mai wenyu hasina claim pazvinhu zvakasara kuchigara Charles. Because mai wenyu zvake wakadii? It means zvakasara apa zvazvababa. Baba wake kana akaroora futi, it means kuti zvazvababa nemukadzi wake. Dai mukadzi uyu ari kunhasi ndiyo surviving spouse. Ndiye anoclaima munhu mulendi because yanga isiri mai wenyu yanga isiri mukazini baba. Papasara baba, property yanga ya baba. Baba wavharoora mumwe mukadzi wake. Ariye zvakare baba wenyu. Ndizvandokutaura kuti ndi baba wenyu handiti. Asi baba wenyu namai wenyu pawakarambana wakasheya chii? Property yawo. Handiti. Which means mai wenyu claim yake watokubvisa pamushapo. Waenda naye. Uri dai mai wenyu pakarambana na baba, dai baba akadecide ake kutengesa. Wovaenda kugara utsonzo. Nemukadzi wake mamuda udii? Aitozoti ane wana. Ari kuziva kuti ane wana, asi wana ndiwo wabuda namai. Unozwa poindi yangu? Poindi yangu iri kuti baba ruziva kuti ndakabara, asi pane wandakabara wana 6 wakomana 5. 4 waenda namai, ndasara ne1. Mataura futi mukomeni kuti ndiyo yataura zviya. Ati mai pakaenda akati wana wangu handisii, wandingatokusiyira ifirst born iyi Charles, asi wamwe wese ndikuenda navo. Ende zvechuwa zvapruvwa kuti makaenda namai. Ndiri makaenda namai. Because ndiri makabva maenda kowakira mai, nanhasi ndiri muri kugara namai.
Ini changapera ipapo ndo Alright. Chakati Charles asari ega kusaenda namai, wamwe wese muchienda namai chii? ini anoenda namai ndo pandoaenda handina kuenda namai inyafunei zviri kubasa. Saka ukaenda kubasa munhu akasara pamba hazvive kuti munhu achakwanisi kudzoka nekuti pane asara ari pamba. Aya, pamba uri kudzoka here? Ndo zvazvorevo. Ngati pamba kubva kwawatanga kusenza paumba kwakasiyirwa ndibaba uri kudzoka here? Handidzoki ndichirara kati ndinodzoka. Kurara ndokudzoka baba. Saka uri korarepi usi kurara paumba pababa wako? Saka uri korarepi usi kurara paumba pako? Kwauri kurara ngepi? Mweya wako ngekuzi yatsika yamwe. We are talking of ownership hapa. Tutoa ndizo ownership hapa. Tataura chekutanga gadzirisa relationship yenyu. Charles newaningina gadzirisa relationship. Itai chinhu chimwe chete. Hambidzanai, itai chinhu chimwe chete. Kachigroup aka kakashata. Mai achiri kumupenya kuti mai ngakudaidzei mese mugare pasi naCharles namai mese. Then decide on this issue mese muripo. Because ndikutoona mai ndiye akasowa seed yakashata. Ikukuseparate kuti iwe Sara ndikuenda neava. Asiri mwana wamai union. He did this boy. Ndosaka ikasiyo. Saka iye mai uyu mauya naye uri pano Hapo hapana. Right, anyway. Mati pakafenzwa pakakura sei? So 2 hectares. 2 hectares. All in all, my hectares zvikamira sei? Pane iri kumhiri iri ngaita 1.5 then kune kuno hakuna kufenzwa uko 1.5 then kuno kuisa 0.5. Saka pakafenzwa 1.5 pasina 0.5. pasina 0.5. Uyu wamutaura bambosungai Charles. Bambo Charles. Munhu amavo mutaura kuti toita zvedevelopment 9 ndiani? Mr. Mtisi namai. Wakuita development yechii? Vakufunga zvekuisa chikoro nechipatara. Chikoro nechipatara. Awa wakambotauriwa here? Awa inyaya yekuti hatina nguva yatinombotaudzana kana kutaudzana nemhuri yeuko yekwamaini namaini wataura saka hatitomboona nyaya sakanga nekuti takasotoseparana tautotongoona vasina kukama kuti wakuita zvavo wakuita zvavo. Uyu nina anokumba kwake kwaakatenga muwasomba neumwe wacho wechituru. Uyu Buleyani kwake Kutenga kuwasomba haisi kurongeka kwawo. Iwe wakaita head mechanical Delta. Chawakwanisa kuya nacho idhizi. hayi manyeto kuda ungopindawo Hadi tinoti tibatsirane because not chinhu chigarise zvakadii zvakanaka. Zvese zvatatu kuita tionesane pakanaka nepakadii nepakashata. Nekuti pada kugadziriswa kuti paonekwe kuti pada kugadziriswa ndepapi. awa ndakanotaura nawo nekuti pakafa baba vacho apo muna Juna vakatonga vari kuya kochallenge kuti baba hapanokuigirwa kutsonzomba kune mukadzi mudiki ngauye kuigirwa kumusha kuno. Ndikatoti aiwa inini mazopinda papi pakuya kodzisadza zvepababa vese namai kuti baba ngauye pana. Ndikati hazviiti inini ndindino ndakasara nababa ndindinodecide dai matoya kugara neni pasi kuti koma toita sei taiwirirana. Hino muri kuya kochallenge wakato mhaya kunasa kumarira kwaigara baba kuti musamupepe kuigapo isusu tinoda wigo wainasa kukudzuka. Inini ndikabvadzoka tonishanira zvikanzi atavhara uko hazvichaiti ndiwa ndazoenda kondikatsanangura kuti nhoroondo yacho kubva pakarambana wako zvikanzi aiwa mainini awa ndo wakazoita takeover wakatochatawo mushure mounga muchato wamaikuru wakurwa. Saka ndo mukadzi watinotorespekta iye. Saka
ngiri batatonzi oitsamba idai kwa DC mombo wemapurisa ekuti saka baba akawingwa kupi iko kutsonzo zvakazopasa ndatsanangura kutsotso kune mukadzi wake kwanga agara nemukadzi wake ndosaka ndikutaura kuti ndikunetsana naye zvese zvamuita asi mukadzi iye ane chekuita nanhasi ndiye anga akachengeta mapepa aya ndaona ndokwaanogara kuna baba ndiye anga akatochengeta mapepa iwa akaona nyaya ndikutaura kuti baba ndi baba wani wenyu asi baba wenyu anga ine mudzimai ndifekti yekuti mai wenyu akadii akaramba na baba wenyu aibva atora zvake. It means kuti kwasara zvinako zvababa zvakatora zvake mai wenyu hasina claim zvake wakatora. Saka baba pasara nezvake paarora futi mukadzi waarora iyo ai in charge. Charles hana chiro zveshu haana chiro saka momurasa ere ngekuti haana chiro. Yes, ndosaka kuti chinhu chenyu zvachiri kuda kumana hachichida kutoti mimi munetsana naCharles, chikuda kuti go and sit down. Iwe Charles awaningi ndawapa kana muri kudhautana here aiwa muri kudhautana here kana musiri kudhautana chiitai chinhu chimwe chete unless kana muri kudhautana itai kudna muona kuti wako Charles muningi chaipa ndeupi because I'm doubting why mai akaseparate kuti iwe usare. Ndopane wari yangu kuti why mai akati iwewe usare iwewe wangu ngatiende asi uyu ngaasare why ndiye zviri kuda mumuromo wake. Aiwa saka iwe chinotaura kuti sei akasara imi mwese muchena uyu akasara kuti anga asina pamuduti saka taudi muchisara wegara iyoyo yakutaura yekuti takati nenyaya kuti hauna kugara asi imimi dai anga ine kugara saka pamushamba zvimamaenda mese papada kusarani sandinyepedza taizoronga saka makati kusara kwaita ndiye mushando wenyu. In other ways hamuna kusara kumusiya muruti nekuti mwana wepano makamusiya muruti mushando wenyu. Because if you are telling me kuti dai anga asipo ari kwake taizotsvaka taizona zvokuita kutsvaga mushandi, so kusara kwakaita it means kuti ndiye akaita mushando wenyu because anga asina kokweni. Alright, asara ipapo zvomaiziva kuti hana chiro maimupeiwo chicho maimupaiwo naye chichokubatsira kuti agare pambako maimumuendesera here kana shuga kana mafuta ekuti ndo kuchengeta zviro zvedu makambomuendesera here sauti kana shuka yekuti mukoma ndiye muri kugara paumba unoziva kuti hamuna chiro ba hamuna why anga kushanda kubattle company imimi chamakaita kwaari recognition yekuratidza kuti mukoma ndiye muri kuchengeta musha chii chamakamuita whether ari kuwana kabvasi kuwana because imimi since every time mama kuya kumbo mamusi kuya ndikufaitwa kwako kuya kufight because vamauya mapedza kuya muri kuya nyaya yekuda kushiyanira ende pamuri kuya mese muri kuya muchipfuura murari chiri kuti musave nekubatikana naye pachii apa isusu semhuri tatakati chausinja ari pamba tatakati imba ngaatore akagari pamba aiwa mamba mumba munda maumba here waida kurima mukicheni minda tasaita shiyana minda taiti kushandisa taiti munhu anoda kurima anorima. Ndosaka ndabvunza kuti iwewe wati wauda kurima ndakabvunza kuti wakamborima futi here ikoko ukati hauna wana mukoma wako pane akamborima here futi ikoko hapana saka muri kuti chaizvo chaizvo paari kutengesa kwacho iye wacho haana kutombokurima uri kurima 8.5 ndiro anokwanisa semungasina chiro
Takati ngaigare kada tichauyawo tichiiswa masunflower. Ini zvama kuti wakomana. Ndeka mboti ndari. Anzani. Alifana bere kuti. Alifana. Isunga chiziyo. Ajazobva wanaotengwa. Yes, right, pakauya kumausharisi awa land ndikati handina land zvikati mukomana une land ndikati une land manje mazira anoita ndeye mhuri saka zvinoda kuti mumbodini zvikati wakauya kuti musi wa2 zvikati by musi wa6 of January munofanira kunge matitaura tikati tichada wasanganise mhuri ndinatse kumbonzwa nhoroondo nzvimbo yacho bhozi ndakazoiswa asi pana wakuru vanotsa kusiyiwa ndimboona inowafana wacho wasara saka tiri muurongwa hwekuita tsvakiridza idzodzo by musi takati nhasi 2 3 nditoziva kuti pakutocherwa makomba efenzi marashara zoti yazofamba sei. Saka amunozomutaura nawo. Handina kuzombotaura nawo. Okay. Saka since mama tangani yakutaura. Chinde mokare pasi. Plus pamusoro changamiri yacho ndari kuita futi. Avari kuvillage kwangu. Asi minda iri kuvillage kwaSabhuku Katsapa. Saka ungoda kuunganidza sei minda yachikuira kwangu. Sabhuku Katsapa ndakati kuti since Sabhuku Katsapa ndakatomutaurira. Iye angamufunira kuSabhuku Katsapa. Kuti chasvika unga kwawo ndichivaudza kuti asi handi futi makazosvikira kuSabhuku Katsapa kwacho kuti hawana kuenda. Ndakangovafonera unouya. Saka ndisati ndazoenda ndoSabhuku vakazouya vakuti tikagova minda ndipandavataura kuti Sabhuku inini maugova minda yakagoiwa ndikagova nhaka munhu akasiya agova nhaka Sabhuku akati ada kugova minda ndiani? ndiSabhuku Katsapa. Ndiani ada kugova minda? Ndikati inini makuya kugova minda yakagoiwa kare ndibaba vangu yatakapuwa maupinda papi apa nyaya yanga yabva kwaikoti inini mauda kumira saka mauda ovharedha zvakataura nehaikoti iri saka inini plus mungadai mauya mindibvunza kuti zvakamira sei kwete kungotanga kuuya mane decision ndobva wakabva wangodzokera kumotari vawaenda nevafana zvekutaura navaningina kuti vataenda kunodetserana nodetserana vari vega. Izwai baba. Ini pamakagara nababa. Baba pakakupai. Akakunyorerai papa. Hana kunyora basi asi muri wekwamani inoziva zvese. Saka iyo pakumukoto iyese. Iyese haina umbo. Haisiwiri kwa. Iwo wawaningina wangu chimwe chirundinesa ndechekuti that was 2011. Baba akararama pesi wakamuita attempt yomboti baba madi uzotionawo baba wapindura verbal pafoni kuti minda ndakatopa wangu wandakasara naye imimi hapana chenyu but iwo ndosaka wakamirira kuti afe kuti wazodini wazoti hapane pasina witness ndara hasi but wanga wari izvamba dai paine will vaikubatsira dai paine a written document rakanyorwa nababa rekupa minda raikubatsira asi chakanyorwa chacho nababa hapana. So it's your word against their word. Iwe ndazwa kuti ndiri kunonga iwe ndiri kuita namainini iwe Charles namainini tinowira noti mainini uri kuti iwe nezveminda iyi mainini akutora kuti minda ndeyako baba zvese navaningina vachi baba aitaura kuti minda ndeyake ndakapa mukoma wenyu zvese vanotaura kuti minda ndeyake maini wacho vari kutsonzo saka makuseni vatonditumira mapepa nemunina wangu vatasangana kwausoni. No, because nyaya yezvayaigara maini atopinda sewitness because ndiye akagara nababa and the fact kuti ndiye akuputsa nematsamba evadivorce nechii zvese nemichato yamai veini it means ndiye ane mapepa akawanda and maini nikutora kuti handisida kupindira nyaya because baba wenyu akanditora kuti minda ndapauri because wanawo mainini waripo iri panapa wani ari ku-UK vamwe 2 ndo vari kutsonzo umwe ari 3 vari kutsonzo. Oh, iwe urudhira nemadiaspora alright because munikuona question yangu kwandikuenda waindi kubvunza wana mainini murikuona here kwandikuenda
kuti sei ndiri kubvunza vana vaini tinofanira kumboda uzoona wababa they are also entitled to this land. Saka waripi iye ari UK ndaanditochera naye manheru utori mameseji aitotumira watora kuti apo vanina venya varorasika papipo baba anga asikadini kutomboona baba kweseni yangu iri pekuti ndati ndiri kudawo vana vamainini apa because vana vamainini vana vababa futi they are also entitled to property yababa because iminda yaisiya mai wenyu baino minda yababa saka baba akabara vamwe vana namainini vana ivo wari entitled kuti vaone shiya paminda iyoyo zvokuti nhasi unowana vakatonoda kuvaka ipo papo hapana nomunambidza because property ndeyababa haisi yamai wenyu. Saka pana asipo tiri kuwadawo wana iwo wamainini tizwe kuti vari kuti iwo nelendiyo because vanewo chekuita nelendiyo. Tichesero we are in agreement about land ndea baba atizo wana wamainini hawasiwaningina wenyu saka sei muri kwasiya kunze kuti mimi ndimbazi munofanira kushaya mimi isitiri kudifenda kuti tisatengesa ndosaka ndotika iyo zviri tada kuti manje iwo wachiwepo mese muripo muhamati paagreement kuti mafungei manje kana makusheya vatazova kuti vari kusheya wangani kuna wakomana 3 kuna wakomana 3 isusu kuno muri 4 saka which means kuti muri 7 wana wada kusheya chi wada kusheya land yo 2 hectares saka zvakwa muri manje kuti chidivide yakuti land iyoyo haina handisuda basa iro handiti ndoita basa iro because kana yainyaya yekuti yeku distributa inzi estate handichapindi manje makutoenda kupika civil division ko muno declare chi endea muone master of the high court mu declare estate yenyu yababa wenyu ma declare estate yababa wenyu mu manual list yenyu ma beneficiary manual list yenyu ma beneficiary then ndiani executor we estate ovachuzwa from among you then mo share property yababa wenyu ndiko kunde yenyu ite sei ipe but then issue is since pani chachapo pa ground anditi chiende mugare pasi sabhuku nyakatsapa sabhukani kudzunga chigare pasi nemhuri idzi but musasiye wakomanawo 3 wamainini muita meeting nawo muhamati zvamawirirana ipapo nezvakatoitwa nemurume kadi kuti maakuita sei then decision iyo sabhuku muhamati taura kuti mawira zvakati. I want all those things to be in written form. Andoda verbal. Ndoda kuti zvinge zviri nditi bambo zviri zvamutaura bambo yese. Because angaripo pamaitaura nababa hapana angaripo. Chakanyorwa hapana. Declare zvese zviri maimuvabos ese then mozoshewa zviri pamutemo. Nyaya inoita sei? Uyu imimba ndosaka ndati meeting ngaende sabhuku dzunga na sabhuku ane nyakatsapa chibva maende kugara pasi nemhuri idzi garai nawo pasi so that we discuss nenyaya yeactivity iripo yakanga yakonzereswa nechii neuyu muite come up with a decision. Asi uyu haachakwanisi kuti sei bambo hamuchakwanisi kuendesera mberi kusvika waminda kana kuita sei mirai everything mirai kusvika nyaya yaita sei yapera. Asi po zvatotaura zvefenzi nechii zvamunotaura mamaita zvedevelopment, go and sit down nanyakatsapa nani nakudzunga newaningira wenyu, then you decide way forward nechii necho, then let us know. And